Ndinokutambirai kunhau dzomanhoko mabi angu. Tave nenhau dzozuva rochitanhatu mwedzi uno waKakunguru. Nyasi ndiro zuva ragowana nyika yoMalawi kuzvitonga kuzere. Toramba tichindoti pamberi nokutonga kuzere kunofadza vanhu vese. Munhau dzanyasi, bhangi ronyika raisa mari yomadhora 50 iriyo pepa ribodzi. Waisa izvi kuburikidza nokamutemo komachimbi-chimbi kochizana ne26 kogore rino. Ipapa kamarika kaisiwa kana musoro waMbuya Nehanda. Iyo Mbuya Nehandayu heno kana akareka ugoti rowano shamhu nokutoti ipapa kwai mari yachei inogona ba kutenga zvinhu zvinopfuura midzanga 5 chaiyo yofoja. Heno mabi angu kuti wakuru wenyika wanombozviita seiko? Kuimba kambani iya yatagokunyepai yabuditsiwa kuti ndeyatagwirei yambozama kuramba kuti inokamana tagwirei, asi ipapo yabva yatonyanya kukanya matope paribe mvura. Heno mabi angu kuti zvichambotekaira sei, asi wabuditsa pachena kuti pavanhu vanozvika mukambani iyi pano kambani yozivi iri yatagwirei nomudzimai wache. Idi mabi angu, chokwadi chinondoramba chichindoburika zvakanaka. Hopo reching'ono aita nyasi hurukuro padandemutande reTwitter apo anga ari kureketa nezvonyaya youori munyika medumo. Ipapa wabuditsa pachena kuti nyaya youori ndiyo yatovhiringa upfumi kudarika zvimwe zvese. Heno mabi angu kuti vanhu vachagoita sei kana paita nyaya dzosarudzo? Tinoemba kuti vanhu vachachinja mishobo vagoite tuzvinu kuti nyika peno ingapfumvurewo zviri nani. Wana Mapurisa kwai wagopuwa mutemo wekuti kana vari kurwisana nombavha vanopfura vachibva watopfura kuuraya chaiko. Heno mabi angu kuti zvino zviri pamutemo chere kana kuti zvakabvira papi, asi ipapa vari kuti wada kuderedza nyaya dzokubiwa vanhu wakapakatiwa pfuti. Heno mabi angu tinaita bau rokungwarira, kutoramba tichiita kungwarira chaiko nokuti hama dzedu dzinogwarashiwa nopfuti paribe kana zvinhu zvezvino. Ipapa Mapurisa nomasoja ndo vanhu vaakufara manje kuuya kodziwa mupengo pokare kwaita kuti waingidziwe imwe mari. Ipapa kwaino hurumende taburitsa mari inoita mamiriyoni omari yomunyika 360 nosere okuti waite kupa vanhu mari kuti wasimbise mupfigwa wodziwa mupengo pabodzi pono kuti zvinhu zvese zviendeke zvakanaka. Ipapa totoziva kuti masoja nemapurisa ndo vanhu vachanga vari kufara kuenda kumabhengi nokuda konhau iyi. Isu vamwe tese aiwa panenge paribe chedu, kana ana murayiridzi chaiwo panenge paribe chawo apa. Wachamisa wakabuditsa pachena kuti kune zvakaitika munguva yaMugabe naWankomo apo Wankomo wagotorehwa zvinhu zvakaita sodzimba nezvimwe zvinhu nobato roZANU-PF. Ipapa wachamisa wagozviita izvi nokureketa kwawagoita kuti kana nyika yedu iri kureketa zvisvinu kuti irida kuti iremekedze Wankomo, inofanira kuti ibenhutse midziyo yawo wagotora kubato roZANU-PF kuti ibenhuke kubato roZAPU nobato roZipura. Idi mabi yangu, kana chiri chokwadi zvizhinji zvatisingazivi asi zvinoramba zvindoburika pachena chete. Kwaino hurumende yedu iyi wanhu kubva mangwana wakufanira kuti wange wane tsamba yokuti wagogona kutekaira. Heno mabi angu kuti wanhu wabva kumabasa wachazviita sei nokuti zvareketiwa manhoko yanhu. Ipapa unotosaya kuti kohokonai wachitoita zvinhu zvokundomuita kunge zvamukira mugumbo iwo wangu wari kuziva hawo pese apa kuti wachada kugodari. Idi mabi angu toramba tichiita kunge vanhu vanotanda botso idi kutambisiwa tsotsa chaiko. Nyasi papa mazupuko achema-chema nokuti ari kusaya vanhu vanoti azare zvaanga ajaira. Ipapa vanhu vari kundotiza vachienda kotsvaka motika dzomushikashika kuti vagone kukwira kuenda kudzimba kana kubenhuka kuenda kumabasa. Zvinotorwadza nokuti mazupuko abva atodhuritsa zvokutoti kana iwo Mbuya Nehanda watsvawa wachazvikona zvokuti wakwire bhazi wari wega wanotoda kutsigiwa nomumwe wavo kuti waite misoro miiri chaiyo. Idi mabi yangu, zvakatooma. Magweta anoita kodzero dzevanhu agopa hofisi yomunyori mukuru wenyika
kuti iite mazuva manomwe bedzi ekunhadzirisa kuti warekete kuti wachagoda kuita sei kuti wape vanhu vese waribe mapepa okuzvahwa pabodzi paunozvitupa kuti waboye zvitupa zvo. Toramba tichizvitenda izvi, tinoimba kuti zvichagotetekewa wakagotipa kuti wachagozvitekaidza sei. Kwai vanhu vachada kugobhadhara mari dzondege dzofast jet wakwanisa kuenda kobhadhara pamachicken inn. Tinoramba tichitenda izvi nekuti zvinobatsira vazhinji kana vachinge vada kutekairako, zvinoramba zvichida kukurudzirwa kuti zvigoitika. Mari yonyika nyasi yange iri kutenga mari yokuAmerica ibodzi kana yasvika $750 ane masendi 50, nyasi kwapuhwa mamiliyoni 42 omari yokunze kwenyika iyi. Toramba tichitenda izvi. Tiringe zviri kuitika pasi rese. Wazuma kwai wachabenukapo kare kudare rodzimhosva musi wechishanu kuti wagombwe mutongo uchapuhwa nomutongi panyaya yawaendesa kudare nyasi. Hena mabi yangu kuti zvichagotekaira sei, asi panenge pari kupisa chaiko. Kwai kambani yawamasiwa yoLiquid yabatana pabodzi pono Facebook kuti waite zvokuchera kuDRC kuti wape vanhu dande mutande. Toramba tichizvikudza izvi tichivimba kuti zvichagofararirawo kwese kwese kuti zvirambe zvichinakidza. Kwai kuMarawi vanhu vari kusaya mari yokuAmerica inosvika $50 mamiliyoni chaiwo, aya waifanira kuseenzesa kudyara miti, asi nanyasi paribe mitiyo. Heno kuti wagoiseenzesei mari iyi, asi zvinotorwadza mabi yangu mubiro wakadari. Tinoemba kuti wachakwera wachagoita kuti zvinhu zvireke kugoramba zvindoitika. Kwai kuNigeria wari kubihwa mapfuta aribe kuuchikiwa akanyanya nokutoti pagore nopagore wari kuruza mari inoita mabhiriyoni 4 chaiwo mari yokuAmerica. Heno mabi yangu kuti ikoko naye wari kureka kugoita kuti zviri kuramba zvichienderera mberi izvi. KuGhana kuno vamwe vatsano wagonzi kuno wakabatsirwa nosangano rakazvimirira rega kuti wagone kuwana mari yokutengera chokudya mhuri yawo inowana vanomwe, asi wagotora mari kwakuenda kotsvaka mukadzi wechipiri. Ini mabi yangu uku ndokuhwara nopfungwa chaiko uku, paribe chisvinu chaicho. Mukahatikidzwa kanyasi kwai kuno kamwe kamushonga kune kamwe kachiverekodziwa mupengo kamukapo kare kuPeru kwai kanonzi lambda. Ipapa zviri kutorwadza nokutoti paribe agoziva kuti kanoseenza sei kana kuti kari kugobata vanhu sei, asi vamwe wagoti peno kanonge kari kuramba nokutiza neimwe mishonga iyi. Heno mabi yangu ticharamba takaringa tichifunga kuti tinotakanirwawo sei panhau iyi. Tiri ipapo togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.